Ndinonzi Councillor Ella Hlanguyo, Chairperson for Makoni Rural District Council. Nasi tanga tine vaenzi vauya PS we-OPC Madam Mleya vauya ku-stakeholder consultation. So takaunganidza vatungamiri vemuno Makoni District, my heads of departments, my NGOs, ve-church, ve-political, vemusangano ve-ZANU-PF vanga varipo tichikurukura na PEMSEC. Okay, so what were the key highlights of zvanga zviri kutaurwa na PEMSEC? The key highlights zvanga zvichitaurwa na PEMSEC inyaya yevision 2030 kuti tese tiri kufanira kushanda pamwe chete kuti tiachieve vision 2030. Tiri kufanira kushanda sedistrict muma-areas medu makasiyana siyana kusimudzira ma-livelihoods evanhu kuti vanhu vange vachibva paurombo vachienda mukugara zvakanaka, kuchinja magariro ari kuita vanhu muma-villages medu. Ndozvavanga vachinyanya kutsimbidzira. Vanga vachinyanya kutsimbidzira kuti munhu mumwe namumwe ngaazive master plan yeMakoni District. Master plan yeMakoni District iripo yakagadzirwa. Saka ziva kuti pari kudiwa chii. Ndichitora semuenzaniso kuti kuhealth tinofanira kuziva kuti kuri kudiwa zvipatara zvingani mamakoni kuitira kuti vanhu vari vawane service yavanofanira kuwana. So vatidzidzisa kuti ngatinge tichiziva kuti master plan yakamira sei, zvii zviri kudikanwa, zvii zvatisina, tave papi maringe nemaster plan yedu, tave papi maringe nekuachieve ma-needs emuno maMakoni District. Ma-projects atinawo muno maMakoni, chekutanga tine madiridziro ariko kuMakoni South. Kune ma-livelihoods ari kutobenefita from irrigation yakaiswa kuMakoni South. Vari kutorima vachikohwa zvinhu zvavo. Tine imwe futi irrigation iriko yechitemene iri pachipembere area kune varimi vari kutorima vachishandisa mvura yavakaisirwa ikoko vachirima vachitengesa zvinhu zvavo. Tine kuMakoni West zvakare tine garden remadzimai riri kumanejwa necouncil kune vanhu vari kurima vachitengesa zvirimwa zvavo. Izvo zvinhu zviri kutova improve pamagariro avo avari kuita. Alright. Teamwork yatanga tichiita isu secouncil tinogara misangano yatinodaidza ma-committee meetings aya tinodaidza mamwe ma-stakeholders kuti vange vachiuya, asi challenge yatanga tinayo ndeyekuti vamwe vange vasingauyi, vamwe vange vasikubatikana, so kuti maybe vange vasingaoni kukosha kwazvo, asi nhasi vadzidziswa kuti vanofanira kuuya vachibatana necouncil painoita ma-meetings tichionera pamwe chete kuti tinoda kuenda kupi sedistrict. Tadzidziswa kuti nyaya devolution yakauya, takutoita zvinhu isusu as the third tier of government. Master plan iripo yakagadzirwa kudhara. So chiripo ndechekuti isusu tikatoudza vanhu kuti kana kuti kuMakoni North kuri kuda zvipatara zvitatu, tikawana developer anogona kutouya totomuratidza kuti apa panoda kuvakwa clinic. So hatina kwatinoda kuenda, tisu vanhu vacho, tisu varidzi veMakoni tofanira kudevelopa Makoni yedu.